Ndadzoka ini. Hakuna chiripo kudikiki. Ndakambotaura kuti ngatisatambise mari paKrisimasi. Ona, izvi hazvina kana munhu achatipa kana kudii. Izvi nomukoma wako budhi wako ava vari kungoti havanawo mari. Vane mari vari kutinyima mari ava. Vakungoti matama ana budhi wako adii munhu asina mari here. Uona matama vaina, uona profile picture yavo. Kana miromo yavo iyi inotoratidza kuti munhu anodya nyama. Havanodya nyama everyday ava. Havatidi tinovava. Kungoti nyima hama dzako hadzina kana rudo iwo. Ndizvo ndatendera mari aini kwese kwandakanoona da kuti pakiki tivata nenzara todli usiku saka panhodzi yangu ndo yakuona budhi vako kuguta kaenda haana mari wationa matama vainawo keki una dama iri una tata especially rekuleft iri una dama iri zvarakaita kana miromo yavo iyi una kudya nyama uko keki uko mina nyatsozuma ona ona vatiiwa kumoona handodzi yangu hanangana mari saka tudii papa maifarisa Christmas nemafriends ako hatichina izvezvi inenikanenda zvikuniwe vanonyima chekuna hama ichikunyima chai hama chai hama aiwa